Una makore mangana mwana? 16. 16. Uita form. Anfana ndi form 4. Form wada form 4. Seke kuina mwana school. Pana mumwere muno wasikadura kunge ari mundari. Achizwa nyaya yako. Kwete. Uri comfortable ne vanhu vesarumu? Kunonzani? Amanda Membele. Ukuchema nei? Nena wekubatwa kwakumbunyikidzwa kwandakaitwa nemumwana weStrikos Chitala. Anzani? Strikos Chitala. Chitala. Anogara kukunguma? Anogara kuShweshi, asi anoshanda ari kuHarare. Taura zvekuti? Zvakaitika ndezvekuti... Taurisa? Zvakaitika ndezvekuti nemurume uyu akandiaprocha zvinifara tanga kudanana. Tadanana pane mumwe musi wandaitoendesa foni kuchaja kumba kwake. Asvika ikoko abva pane varume vaviri nguva ripo vaitaura navo nemushandi aisona masaga echibage. Saka ndakabva nangopfuurira pandaenda kumushandi sezvo ndowandaigara ndichipa mafoni angu kuti achajise. Varume veyo vakabva vatobva panguva iyoyo, iye abva anopinda mumba. Pandati iwe solo ndisiro foni yangu pachaji. Abva zvonasa handisi kukwanisa mwedzi mutete. Pandati mwedzi mutete uchirevei zvakanzi endonesa wega. Pandati tanga ndichiisa mafoni yayo ndega ndinga mazvese unombesa wani zvakanzi ukamasiya ipapo umaona ari papa. Ndati ndomatora mangwana zvakanzi havasi kutombochaja umaona ari papa. Iwe ngonoisa padhoa pando panochajira mafoni ako. Ndati alright. Momenti ndakapinda ndichida kuisa mafoni pachaji. Ndakaona imwe chaji yangu wani isipo. Pandabvunza kuti ko chaji yangu wani kupi zvakanzi yatorwa namudhara. Ndiye akatondipindura mukomana wake. Ndati alright, ko nemudhara ndikumbura kuisa foni yangu pachaji nechaji yangu yamari kushandisa zvakanzi mira ndikutorera. Apo ipinda mubedroom osolo akabva avhara dhoo abva akira. Abva watanga kuseka. Kozina ndaudzwa kuti nini handichakwanisa kudana nemi sezvo mune mumwe. Pakutanga ngambonditi ndine 22 years. Pandati alright, inini zvekudaro nemi handichakwanisa zvakanzi waifungoti wakangwara. Inga ndakakudza wani kuti handirambike zvekudaro. Pandati muchireve kana muchidaro zvakanzi ini handisi munhu wechiwaiwai zvaunofungira. Ndati alright, chindipewo chaji yangu ndise foni pachaji. Zvakanzi chaji yako ndikukupa. Ndati alright. Pandagara funde ndakagara ndinge awa kuenda kwekuma2. Ndasvika kumapasti 3 pandati nemi chiri chajera pamandivharira dhoo munomu. Ichi zvechajeri zvakanzi muno mausi kutombobuda. Kubva ipapo vakabva nditi zvoni Amanda ndada kurara neyo. Ndakati handikwanisi kurara nemuchiri mwana wechikoro. Pandakadara nemi handembofunga ndo zvamuchandidaro. Zvakanzi zvakutotara izvozvo nezvekutopenga ini handisi munhu wechiwaiwai. Pandati kana muchiti munhu hamusi wechiwaiwai ini zvakutaura handisi kutombozviteerera. Ndomabatiro akabva andita kubva musuwo kusvika mangwana makuseni. Abva omuka achienda. Wakararama? Wakasvika kumba wasvika ndakarara? Ndakatsanangura kwandandarara, but kuti ndizotaura kuti arara nemi handina kukwanisa ndaizvo. Strikos wacho chicha? Tichiona ndisekuru. Ndisekuru pachii? Baba vamai vamama vangu vangu vakarora atete vake. Madziona nyaya dzemachajisi. Vana vanobviswa futi mukudzidza. Asi munhu angosiyiwa kudzidza kupereka. Asi munhu anofanira kuripira mhosva yake ndizvo. Ini ndoti nini nyaya inofanira kuvhurwa dhoketi futi. Ari kudyiwa nenguva. Dai auya kudare zvichifamba achigadzirira upfeko makake ndizvo. Ndo zvazvinoita. Nokuti vana vadiki haabata. Isi tobva tangoverenga bhailoreni. Mwana mudiki aita sei? Nokuti ndo mutemo wedu wakabushwa. Wabva kuchiweshe? Kose wauya kwabushwa? Ndokumusha vangu. Ari kupi munhu wacho? Akaita nyaya njani? Ari kupi mutiraiwo? Strikos waiti kwekwe pandakapedzera kuti naite
Achiti anotowanika nhasi kuHarare aita musi wa 29 Mei pandotanga ndakavhura nyungura ndikuHarare kuti kudiwa dara kanjoza kuti zvakadzoketereiwa rese valid kana mukarisiya ikoko inanhuye ikoko zvokudaro zvichiwaiwai kasi titangotaura kuti nyaya bhailo redu chamutonga zvipamutemo kuti mutemo uri kushanda mudzi wedu wabusha ndizvo nyaya yako tinoinzwa kusa 12 handiti kusa 12 ko zvinozvi murume uyo ari kundisendera mameseji muna iphone yazvo ndichipedi akuramba achipara mhosva pamusoro peimwe mhosva papeduwe vana havabatwa regai dzeshiri mazai hana muti andizvozvo titangoramba isu titangodzokera tsika dzedu chete zvichiwaiwai zvachazvoona yuvhurika waisa mupurisa wefingerprint manje wapiswa nepoto zvakuramba chikunwa chichazikanwa nefoni yacho yaita alright ozaramba alright gara zvakwana nyaya yako ipinda musa 12 meseji yakwana yaita tunoida panapa nokuti dare irori ndo richatonga nyaya yako handizvozvo kasi murume tikamuona nemhosva ane mombe dzake dzosvika muma10 aiperere ipapo ndosaka muno mune one stop center muno munoitwa mamaintenance esocial welfare sikuza rwakwakone kwenye matare amamwe haite izvozvo vanomirira madzimai varimo mapurisa ari apo saka isu tichipedza neyotoka tangomutainofa saka angoziva nyaya yake kuzomumira yakaita sungura handiyaramba yaita hanzi young lady do you think kuti you are dealing with a village ndari boy, you are dealing with a well-trained ninja in all operation aspects. I trained all tactics, so don't underrate me. Have you delivered yet? Akutarisira Mwana. Copy and paste kuna mama. It's those that told guys. What to your message. Young lady. Alikupa mwana Mudiki kuti young lady mwana wako. Wale makore mangani baba? Nga kushwa 40 years. Tokona msatu. Anza awe tibasire kada SlyMedia muna awe azitu dari kwa mambo kuno manywa. Simuka akumana kuna msatu over nditi kana watadza kuuya. Numbe yako mwezi mingani? 9. Kana watadza kuuya abereki wako wanouya. Vana ne phone mazinzwa munaena. Kasi papa anenge amhanya kudhara musatkezvo. Enda yeye.